house ane type yake chaichai anokuratidza ipapa. Dzimwe nguva uri murelationship iyo inokuda kwesituation chete, urombo hwakakugarisa imese, umwe akangopfuma ipapa madoramba nemo. Ndiri kuti umwe akangohwina lotari ipapa pakati penyu, umwe akasangodependa on you pamapepa. That's why vanhu vazhinji vari kuunzwa kuUK. Muri kunzwa kuUK usingaziye, uri kutobvisa love ari right muchidanana ari kure ikoko but uchibayika nokumutengera bundle, ukangomuunza chete zvinhu zvake zvikangoita chete type yake yobuda, wokuradza type yake chaichaiyo. Vamwe vari rude vanokusiya ipapo ipapo, vamwe vanokuhurira vachidzoka chikuhurira kusvika vadzinga. Vamwe ndo vanongocreate a story, oh this husband is abusive. Havasi vese vanhu vari kunzi abusive marelationship vari really abusive. Scapegoat inonzi scape mbudzi, scapegoat. Kuwana mabudiro mukreatere nyaya shamwari, asungwe nemapurisa utsvake umwe. Zvino mufesa ari kunze wevanhu ari kuita sanga anobuda sere. Naiye wane type yake wakabuda ipapo murelationship yaunaye imfese. Both kana vari pamarriage inonakidza kunze, hapana relationship inonakidza senge uri mune imwe relationship. Naiye umfese anenge achifara bhozi hamusi mese, chisiya akamurume waunaye ipapo, siya murume waunaye ipapo uende naye uone. Ndopanozona because ipwa dzamuri kutsvaka kumunga dziya dzokumuka hakuna ipwa, ndini ndakadzidya saka nditeererei. Ipwa dzamuri kutsvaka kumunga uko, nani munzwa vanhu vachiti takabva neko kumunga kuna pwa, ndini ndakadzidya ipwa.